Hey people, GDC, okay, we can get up. Kurisi Coco, GDC, guys, Moody boy, hello, Moody say, GDC. That's I think it's just maybe about 20 minutes. 20 minutes, then ndozorora zvangu muri sei oh god zvisei ndoda kutarisa panapa kuzi foni yangu iri kauyu kangu kavhuniwa katripod kataiseveveka kavhuniwa vedu wei zvakaoma vedu wei zvakaoma muri bhuo here Watson Mutau proud tapfuma Mary Mutema Consilia Chaita muri bhuo here kurise kwamuri hane kuonekera 20 minutes it's okay dodi tozoona nemangwana Omi Jamba how you zviri sei alright let's see panapa ikunonokawo kaikira yacho Gloria Masia how you Reliable Nyati zviri sei right zvazvikaona kuitwa izvo zvizvi muri bhuo here guys Plena Mucha zviri sei Winnie Pachawo seiko ndikutoona right now kuti kune live iri kuitwa kayo president wekusouth Africa ndikutozviona izvozvizvi ndaarikuzvione ndakutoionawo kuti vari kuti chiiwo pandikubva wazviona just now maybe ndogona kuita muzvinyenge uyotondiudzawo kuti president vekwenyu vari kuti chii I think apandapedza pandodai so handise link mutiite muchitoti update awoka muri ikoko invite come and update me guys vari kuti chiko thank you yamutiudzewo hanzi iko nekusouth Africa guys zvimwe nyengo chimbopinda shamwari vanichoka I miss you Rudo Mudariri how you Uzanai Katsandwe Catherine Mbisha Watson Namtao thank you Winnie Pachawo Fiena Catherine ramuzwa kuti vari kunzi chiva nekusouth Africa Chinaka Tracy Kylie Buwa Clara Augodi Nancy Seven Proud Tapfuma Consilia Chaita Mary Mutema ndakutozwa kuti unoonawo live view guys vari kumonzi chii nadzidzi vavo Loveness Makani Omijamber Reliable Nyati zviri sei guys ndazvikanganwa nhai nditozvikanganwa kuti nhasi kune live kusouth Africa tapozwa muputsa zviri sei muzviminyewe panjoga ndimbozama kupinda muekera undi update yawo guys not what zviri kufamba sei
kuti vanhu vokuwekera. Thank you, Catherine Mija, Maitabas, Shields family, how are you? Easy money. As well, South Africa, I was going through lockdown again. Loveness is a career, je say. Moriboire. Right. Oh, vari kumboita maadverts. So maybe ndichangogara 10 minutes then ndozongonoita zvekutoona because malive akareba. Malive andawo newifi. Wi-Fi. Oh, by the way, vanhu vekunhikirikineve vazondipindura vekuzou hanzi navo hatiise zou kuGlenview 3. Gayai guys. Saka manje ndinoda kuita option ipi? Ndinoda kuisa option ipi name kana alright. Well guys, chimbondiudzeiwo vanoshandisa mawifi munomu. Inini ndanzi nevanhu vezou havaise wifi kuGlenview 3 ndo zvavandiudza. Saka manje ndinoda kutsvaga ipi option imwe. Che1 tambo dzakanzi dzakabiwa. Saka imwe option yasara yekuti nditsvage wifi ndeipi guys? Data haibviri guys, I'm telling you the truth. Kubudisa $40 first 15 days last 15 days kogwadza guys. Vatondipindura vakati hatise kunzvimbo iyoyo. Net1 yacho ndinoda kuiita sei? Vanoisa zvewifi here. Net1. Mukuzveleni kadiki keNet1 kana kuti kutoenda kuNet1. Net1 mwasandokonfusika. Net1 neT1 zvinhu tu zvakasiyana kaizvo. Zvakatosiyana kazvinhu izvi. Net1 iri yoga, T1 iri yoga, nditi. Ndizvo here sandarasika guys. Pandikonfuse about Net1 neT1 zvimwe chete kana kuti zvakatosiyana kana kuti nhau yekuti line reNet1 asi kambani reT1 ndizvo here kuti zvakatosiyana. Net1 nacho manje ndoindi yepi kwandoinda manje? And I'm not so sure, maybe havasi kusvika ikoko. But I remember a friend of mine akaita sei akatoinda ikoko. Anotori muGlenview munomu but ane zou kumba kwake. Shamwari yangu iyo anogara mumusoro but maybe vakasvita kudhara but ko zvinezvi kuda havachazviiti handiziviwo but vanoti tanzi hatiiti. Net1 nendinde paFacebook pacho timbozama futi veNet1. Ndonyora kuti Net1. Vanopindura here vanhu veNet1 guys. Net1 always open ndiyo here. 200 something people. Net1. Sikaona vachindiinstallera. Inoita sei manje? 7 hours. Bad time. Hanzi chiNet1 weDweekend utoverenga mama uyu awanzi what the office mutaura Net1 noti T1. Whoa, alright. Handosaka ndeibvunza brother iwe Net1 neT1 kuona kuti company i1 kana kuti zvakasiyana. But manje if I'm not mistaken, is this other company yaibva amazatiri panezi kupost office pepe paiti uri panezi pachiko pajoiner city kuti chiopposite chibuilding zvaingowapo kwaitengesa vanhu vakawanda wanda kumafoni wati pane pataibhadhara zvemafoni zviya zvemalandline but kwanzi ndofunga vasina izvozvo. I think it's still wanted. Saka Net1 maofisi avo ndomawana bhabu manje netorutini havana mukwakupa. Net1 vatorekera manje foni yotora pictures handina ndoda tozo ndenda kutongotorawo screenshot ndapafoni. 1 Jason Moyo Avenue, corner Rutondo Avenue.
mastreets manje ndinozive but ndichatsvaga ndinomatsvaga kana ngotuma zvanzi yangu iyo but hazvinzi yangu yakanditadhanza kuna ofisi inetwani kuda hatomaziviwo yanditarira apa uye vakavhura here patiriona pekutoti futi munhu asende meseji panguva nepekuti unofanira kufona papeji ravo renetwani chazama netwani ndozvandichatoita ini bcause ashua ndiri pamwari ka hatikula nhema dhata rodhura tiki kubva zvandikavaya nadecember ndakabvisa about $100 nedhata izvozvizvi ndatova pachi ndakazodizve ndakazoti end of saizvizvi ndatova kana kutoti pa60 muona manje saka ndakuda wifi ini ndatarogwadza da wifi kutoimira chiri kusvika ndaiwana wifi iyoyo ndichaenda kwacho kuikira ndaiona adresi yavo ndasa mukuona ndizosei ndisina mbozvifunga zvekuinda kumapeji avo nhaiva navo ndasina mbozvifungeni zvikwadizvi kana kutombozvifunga ndaingo nozvanoisa wifi netumalines right ndichaendako offices in town not till 1 right ndaibata ndichatodero ndinoti uyu pane akanzi yangu nakufanira kupinda mutown stake saka ndichatomutsanangurira kuti pane office wavo enda unobvunza ipapo kana vane tumaline kwacho twamukureva asi wifi yanga yakangonaka zvayo wifi wazizvo zvinokudhawa tingoti pamba kasika wifi yakanaka but wifi yavo manje haizokuti yekuti unojusa ichipera here sezvinoitwa like wifi data bundles dzeuyu mina ndiise pamute ndideedze washa uye pano yoise pamute sei handiti so haina so haina chii ndichiti zo haina inonzi chisera zo haina yati haisviki kugreenview vandipindura kata kwasenza meseji so saka hanzi neishu kunetone uchizopiwa nesinet1 net1 zvimwe chiripa zvakasiyana ndaiona ishi irapa panet1 iyi ndopane maofisi avo net1 hanzi inoita kuisa wifi whatsapp hanzi vanoisa wifi zvese netumalines ndokungatoma mamifi anenge vasina kuvhurira vatonga chitoputo inayo itozi vanhu vanoita zvese hanzi rumalines twemamodem nemawifi tumalines kwanzasa mundu kunzi one Jason Avenue kona Rotom ndiko kuchibva kushowground saka ndokudini kwacho kumaofisi acho apo ndakaziya saka hanzi vanoita zvewifi ndasatoziva ndinokasina kuvhura izvi mukunombocheka kavanopinda mutauni
ndinongopinda nechimodhemu changu kana kuti ndinenge yakuyazoitora kuti ngotenga chilaini chemumigi chemumaifai asito zvinani chimbotiudzewo mapakeji kuti haufa guys kuti kana riri laini iyona chibhuku kana riri laini remumamaifai zvechita mari mauyu yacho mari kana iri maifai ini chimaifai ndinacho but ndaingoverenga ndichotika uyu ndo ndaita naye argument chekuti pane mushemari yeni akanditi ena nditomonyepa mushemari yeni akatondifonera akati wane wifi here ndikati handisati ndaziva kuti ndichaenda ndinotarisa but ndichaenda chandozini chekuti tambo dzekuno kudzitewa dzaini dzakabiwa saka hazviite kuti vaite sei vaisi so uyu akambenge aenda apo akanza kusqueeze saka kwa pamwe zvakapera akakuisa futi saka mushemari yeni uyu akanditi zvoni enda notusasa chienda kunet 1 nekuti vanoshandisawo net 1 kwavo saka inde totaura nauyu tori kutaura muswa wacho nchiti kune hanzi net 1 inoita akatonditi net 1 haiite hakuna hazviite saka yanga asikatozivo pamwe maybe achaenda kunondifunzira iye iye ndanofanira kupinda mutaunhu ndo makomana wacho saka anongoenda kunonditarisira iyeyu I think that's what I would do achanotiraza paachapinda mutaunhu anobva angonodi anobva angondotarira kuti vanazvo here vavakuisa here saka yeah that's basically it guys handina hangu zvekutaura zvakawanda stereki ndangomborisana vanhu but maybe mangwana ndananyatsowa energy chambodzoka chimboedha naedha tichingodaira handitya plus ndichakurumidzawo futi kuisa time yangu as well guys good night I'll see you tomorrow bye bye guys ndafende bye ndokubatai